Ndakazoenda ifeedback yandaunza taura zita renyu nonzi Izikiro Tambara. Ndakazoenda ndauya nefeedback yandakaitira naZviora Marimbire nenyaya yekucheka mwana wangu Nyora nenhigiri. Saka makazogumisira mati endai munochenesa. Saka ndakaenda kuchenesa mwana wangu ndakazotsirana nazo. Amenerera anoti kudi wokuti mwana hapana chakashata akatobvisa kana dai pamba nechakashata zvavo zvagadziriswa zvaita zvakanaka. noisoke chatona isusu kuti zvinhu zvakafamba zvakanaka ndo zvatechida ichi handifungi kuti pane avhiona mune zvekutaura tinazvo yes pakaenda kunocheneswa munhu pakaenda kuita nyaya yekuti ivo vakabva vati muprofita akanga atiti ndinoda 4 pints dzemukaka ne2 meters dzejira, 1 meter reblue 1 meter rewhite. Sikati mwana unobva angu kugezwa pabopoma ndokupera kwazvo. Saka pawakazouya petakauya kupesira kuya kunuku ndakanga ndatowa pamari kare ndikati ngatizviite before tisati tauya wakati ayi tozozviita edu after ndikati hazvina chenyi hazvina dambudziko. Saka pawakadzokera kunozozviita hanzvadzi yangu inoticha kudhuze nekumba unoticha padhuze nepamba papo ndiye akazonditi anochindimikirawo tikawirirana tiri pano kuti hanzvadzi yangu iwo inoenda chizoona zvinenge zvichiitika. Tikati zvakanaka. Zvadaro vakazondifonera kuti tadini taenda kurwizi kunoti mwana agezwe pabopoma. Mwana agezwa pabopoma iwona vanoti pakazoswa machira aya pavakataura pakutanga vakati paanogezwa mwana machira anobva adini aweredzwa nemvura. Saka iwona machira havana kuzoweredza, machira vakasunga mapfundo akasara vanhu ari kumachira anako ariko muprofita akanzi nozoputumura kana mapedza nyaya dzenyu mukauya muchindita zopedzerana matare ndobvisa machira ndoweredza. saka imuchinde muwitness mauya musanyanya kutumira mune murungu iti takange tawirirana handiti kuramba kana muri murudzi yenyaya endai panzvimbo nyaya inipere mukuziva kuti makatarisa zvokutumira tumira izvi achandaurisa asina kuita abuya muda makueita ndikuda kutaurawo panyaya zvepapapa nhasi ambuya wanga watotiza tazowabata wakukota uko panze ndati nyaya yangu haisiri nhasiba newakomana wanonyora tikati sei panze nyaya yangu haisiri nhasiba plus kuna ambuyawo tafamba izvo veya 4 times ndirudawo mari yangu yebhasi fare hawana kundipa pamari yangu yebhasi fare kufamba kwetese kwataita wakanipa $50 chete izvozvi mari yangu pamwe chete ndaiweka kufamba kwataita nhasi neyekudhara yapa 408. makwira ndege ndege yani makakwira hatina kukwira ndege taiuya tiri 6 munogara tinogara pasi kugana kumozambique kuruwango Marian Sanyama it's okay wazvichazotaura naoabatarao sei pedza ichi chirimboti pedza ichi nyanga iperi pamwe ndai mudzokai kune muprofita mese ini musafarira zvinhu ngazviitwe muri ndingatadzike kumuprofita inini mari yekuuya kuno handisisina vachanga muenda pota aiwa kana kuriko kwachoka iwo wacho vanofanira kudzika ikoko vanouya ikoko then mari yenye transport vanokubhadhara yao but kuti iwaneke ka1 ndo panokosa kumwedzi asi aibi make sure kuti yabhadhara imone muri kuendepindawo onisisi mune muri kuendepinawo tiendi kuya zvekumatare 6 taiwe 637 pange nasitavativanga tavati 5 kozwa kotaura rimuri taurayakadare saka tikukumbira kuti nhasi dai wambotipawo pashima pamari yacho iyi nekuti mari dzataive nadzo kuno kuti taitokwereta izwai zvembuya munoona patari kuita nyaya it was between mwana namai nababa which is 3 people saka imi kana makuzoti manje mauya ne7 unobhadhara ende wanga waine basa rere kuuya ungozi ndau chikumbirawo ishe pamwe ndimi nemutongo wenyu kana zvadai izvi hamaino panyaya yetransport munonditi kudii ndosaka nape transport chataura nao kuti vakubhadhara imari yavo vakubhadhara imari yenyu yetransport kuti ndingazodzoka futi kuno hamudzokile mari yenyu inouya ngatimbopenzi ngatipedze mari yenyu zikuti isi tinoita follow up on that. Right, and next ndaikumbirawo